2025 rarisiri gore rakanyawashata stereke, but Zimbabwe's problems in 2025 wasn't lack of speeches, it was too many lies and too little honesty. Vakomana kuZimbabwe kune varume vanonyepa, mapoliticians eZimbabwe vanonyepa, vane zvinhu 10 zvavakanyatsa. Inini zvandiri kunyazoziva kuti pakakangwa benzere inde pane zvinhu zvavo zvese zvavaingotaura wakatonyatsotresa zvimasinga speeches machi wozoti painyeperwa benzi baba vaiwi. Right, pane imwe statement raingorwa, leaders feel the pain, leaders feel the people's pain. That was a lie. I'm telling you why, because those leaders, they lived comfortably while citizens are struggling. Munhu anenge achigara kuborode uku auzoti ndikufila pain. Munhu ari kudotito, mwari kwepuete, mwari kudarweni, uri kufila pain papi iwewe uchisiya munhu achitarama ningirikini kwaari kugara akusi kutakurwa mabhini, iwe uri kuborode uku kuti anotakurwa in time. Munhu ari kugara kuningirikini kokuti akutori namagetsi atombo atitozive kuti zvinoningirina sei. Kune nzvimbo dzisingatoende magetsi muZimbabwe, but kumwe kwacho vanomaona mu 3 hours. Zvonzi maleaders vanofila pain yevanhu. Pakanyeberwa vakomana. Aiwa, vanonyepa. Apa vanodriva mazimota anodhura ekuti vanenge vachipanana vega imomo. Mapolicies acho anongotanga aprotecta ivo vachete vane mari. Iwo kana usina mari unodhakwa. They know kuti ivo vabete vaite gambling vave. But Maria yakasimba. Chinchi vari kufila pain. Taisa Maria yakasimba. We love that money. We love our own currency. Takafara zvisingaiti ichi advertise tichi celebrate tichiti aiwa madhara vakaipa. There's ngonza itenge petro. Ivo vantozoti mari yavo vantobata madhira vanoita autombovaone vanadzo dzacho dzemuloko mari. Vanenge vane US iro. Ndo varidziwo mabusiness acho. Saka pain iri kufiliwa papa. Nyaya pain iyoyi ndo imwe nyaya yati atidi kana kutoinzwa futi. Then the other thing, nyaya yema-public funds, anenge achinzi the public funds are used properly. Ndo imwe nyaya dzekunyepa. Auditors General ainete uramba chingobata munhu chete. Auditors General urambonzi chakadai chakabiwa. Project installed despite big budgets. Transparent was missing everything. Zvese zvinenge zvichingonyepa. Mari inenge chingonzi yakadai yashandiswa musuno mebochinomona akanzi 400,000 kungoshandisa hanzi kunorigadzira maketeni zvichizvemba make. Basi tingati ma-public funds ari kushandiswa zviripoera. Kuzvipatara tina mushonga somwe ari kushandisa 400,000 kuita zvinhu zvakadhakwa daro. The same 400,000 iri kuchemwa ne certain big company inoemploya vanhu hobo. Vari takadzoserwa mashure, I think because of this 400,000 because ndo vari kuti vasiri kudhibhadhara. That money yakatoenda zvayo yakaiswa maketeni kumba kwemunhu ichibuda nekuparliament. Totanzi ma-public funds ari kushandiswa mushe. Ndo imwe nyaya tisingadiwe, but I think they will try kuti vange zvichiita zviripo. Then pane rimwe biggest lie, hanzi the youth are empowered. Nani ndiani ari kuempower mayouth evo toda kunyatsoona isusu. Imi tarisai kuti mayouth vasiri kuenda basa wacho vangani. Vakawandisa vasiri kushanda mayouth kwekwe. Kungoswerera kutomhanya kutoninga kwakatongozoti ndakungonodyawo chicken something ndiri koko zvatovharana. Ma-opportunities acho hakuna. Umwe akatongorowa domba utongoti ndakutongoimbawo mazimdanso chinchi. Inini usandiitire zvechimechi. Inini takazodaiso nechigubhu chechakati. Vakomana. Head straight what zvinenge chingototonzi tikukupai ma-opportunities amana zvanyanya. Vanhu vazhinji vadiki vari kutotiza nyika, uritoona vari kutoita zvinhu zvavoka andopezera kana asiri connected kuZANU-PF aropezera asibuda munyika. It's very sad because iyo pesara ingo nyika yangosara ine machembere nemadhara edu ere hazvidi kudaro. Then there is this other thing, iri kunzi there is unity. Pa-unity nyaya iyo hatidi kana kutomboinzwa because politics dzekuZimbabwe dzitori toxic and divided. Izvo zvikungobuda uchitaura kuti but ninga pari kubhaizika. Iyo ndo anotodriva kutodividika kwevanhu kwacho ikoko. Imi ukotarisa kana kukwesherana kunoitika vanhu kwacho, ruling party neopposition vakomana kana mazogara aiwa ma-citizens yacho vanenge vachitonzi ma-enemies because vari kucriticize. Umwe anotobuda kuti ndagadzira chiproject hanzi anti-presidential criticism, saka wakurambidza vanhu kucriticize president munyika, and yet ma-leaders vobuda chiti tine unity papo. These are the things zvokuti zvikufanira kunge zvakagadziriswa zvese izvo zvotoziva kuti taane a certain direction kwatananga. Then the other thing pari kunzi hanzi the local currency is stable.
Yeah, it is. Yeah, it is stable. But why isati yakutenga zvinhu zvakaita sefuel and why isati yakutora passport chete tikangobatsirikana ipapo apa we will be happy because ndo zvinhu zvatiri kutoshuwira kuti zviitike nemari yedu iyoyo. Yenge yakagara zvechokwadi pachinzi chakati chichinjwa macoin aiwa coin ratozoti uri kutongopiwa coin rako rakadaro but zvikunzi iri stable yakazotraya kudata stable payakatanga kutaurwa nezvayo yakauya chidai so chidai chinzi nhasi yapakati mangwana yapakati zvambozamawo kuti nani varikumbozamawo kumiramira ipapo tinopondingina but tikati is now stable zvekuti tingatodzinga US tetakurumidza. That's what I think, right? Imwe nyaya inonetsa nyaya yemacivil servants as they are well taken off. This was a lie. Maticha nevanesika handitozivi complain yacho vanotamba chingocomplain zvisingaperi mapurisa anchatotaurira vakutoraramira nechichokomuhomwe kutongotonyoresa vanhu vakatoenda tarisa bhusu inenge yakapfekwa nemupurisa. We love them, we love the ZRP because of the way vanorowa basa. Inini I love them because most of them they are my followers panapa vanoona vachiita zvetetichita most of the people unotofona vamwe chichotaura you are doing very well because uri kutry kuti miririrawo zvechokwadiwo chichi nyaya yekuzoti mupurisa apedza basa akutokumbira kombi aswera achirowa futi because of pressure vanongoipiwa mabasa akukumbira kombi kuti achikwira aende kumba kwake. Mapurisa ekune dzimwe nyika ringotengerwawo mota achingoenda nayo vachingoita mates dzavo like vanowanawo kana something chekuti anongoendawo kugaraji so nepayslip yekubasa owanawo chimota chikorokoro chake chanotenga but kweduko ameno tingatozoti pamwe tiri kutaura zvinhu zvisirizvo. Then there's this other thing hanzi we are fighting corruption. Aiwa ivi mazita ari kubuda acho mucorruption hapana kana zvavakamboitwa kana one kana utozoti ningi azoda tatoneta zvakuto parongosungwa tontusina nebasa rese one vanhu veexample vangosungwa Moses Mpofu naMike Chimombe but ameno kana vakaiswa mudepartment recorruption but inenge fraud chete vanganingirikina munyaya dzecorruption dzacho hazisi kutopera corruption yacho ito nemalevels kuna umwe zinganongedzereke. Then we have another issue ye free and fair democracy ndo yetapa number 3. That one is a lie. Democracy hakuna baba mawani buruziere kuti Jameson Timba kangosungwa sefani so atoungana nevana achiti hanzi tikuti commemorate youth day watu vakagara kose but izvezvi ZANU-PF iri kuita zvinhu zvayo anatagure vari kutofamba vachitokampena maima marinhikirikine anytime marally as opposition akablokwa hobo I can't even mention kuti mangana hanchatozivi but chii chakazoningirina ipapo. Tarisai kuti vanhu vaikriticize macritics vangani vakasungwa nekuchikidzirwa ana madzibaba vashanduko vari mukati ana maoko mumasarira Traore ari mukati we have people and like ana baba mapango mapengo ana honorable Chagwiza former MP wenhikirikini uyu ari mukati. State media chacho inotaura one sided stories but hatimbozvitaure nezvazvo ivo vanongoda kuti isusu inoona hangu mochiti try to be neutral inofanira kuya nezvinhu zviri balanced tomboti aiwa ndiri kuzvibvuma try to be neutral. Yes, we will try to be neutral always togara tiri neutral panapa but it's just that maybe you don't follow patete nikirikini but mimi munongoramba muchingoti kwangu saka patinomboya muchiti kwangu isitechiti kwedu saka tinombaita se makaruwa noko tozosangana pakati chobvu dzakaita chodzoka chobalance but tozongosanganawo kuti zvimwe zvazvo zvodawo nikirina but zvikunzi free and fair democracy izvi I don't think so, right? Because that this one iri panhikirikini yandiri kusangana nayo iyi amen that was the biggest lie and sanctions are the only problem. Iwe corruption yanga itoriko kudhara kusati kwanika kana masanctions acho but vaitongoita zvinhu zvavo mates dzavo dzavaitonikina masanctions acho anenge achinzi ndo ari kukanganisa zvinhu mari iringodisappear imwe yacho zvisinganzwisisike masanctions acho aripo. Masanctions dzimwe nyika dzinenge dzitori masanctions acho hadzisi kutombosvika pakuzonikina like this one totanga tisitega tatanga kunzi nemasanctions ende Zimbabwe yacho ine ichinzi iri pamasanctions Zimbabwe ana rutendo machinyanya ravambuda vachitaura takabvisa masanctions one saka Zimbabwe ichiri pane masanctions api mukuzviona
atichatoziva kuti api masanctions, but tozoti kune ma-individuals vari pamasanctions. Kana maakuti ma-individuals iwayo ndo nyika yacho, ameno kuti pane pauda kuti paitwe sei papa, right? Kozoita iyi mahwani iyi yakangogara ichingopushwa manje, hanzi the economy is recovering. Baba kana mazogara zvigure baba, maprize makwirira ari kuita zvinhu vanogona kutozvinzwisisa. Vanhu vari kutozviningira nezvi vanonzwisisa kuti maprize zvinhu zviri kukwira, masalaries acho ari kutoramba achingodonha value. wakatamba uchita uri seso tambira $200 ono tunotenga china, cost of living iri high zvitotorevesa. Saka zvinzi economy iri kurecover papi papa. Vanhu varombo vari kuramba vachitoita varomborombo, vapfumi vachitopfuma vachitopfumisisa. Saka totinzi taningirirana economy iri kurecover papi papa. Zvinhu zvese izvi guys zvandati ndingoningirirana kazi, this is some of the lies dzandakaongorora ndikaona. Kukateerera maspeech evarume zvinenge zvirimo zvichitaurwa, vane the way vanenge vachizvitaura, takazodai. Saka tiri kuti chii? Tiri kuti aiwa takati chikakutarisai muchiita zvinhu zvese guys, gore tipe ground rakakwana, ngatimboonesana zvakakwana kuti apa pakabhaizika, apa munenge makatinyepera, apa panenge pakakanganisika zvakadai. So I think tikakwanisa kuva nebreaking ngirikini tinokwanisa kuenda kumberi, nyika ikatova a better place Zimbabwe, tikatotanga kutonakirwa, itotanga kutoita luju munyika me. Because mune zvakawanda, mune maopportunities, mune ngirikini, but maopportunities acho achaoneka sei? Mwana wanhingi ndiye abata chakada, wanhingi ukada ungonopinda papo wabatwa nechakati, but vana ningi avabatwa ndo vanenge vachibvumidza. Kune certain people vanoita mamwe manhikirikini, pane pakaiswa zvimapolisi zvokuti iwo mwana womurombe unopasvika sei ipapo. Mwana werombe unopasvika sei? Uri kuona werombe zvako. Imi